This is the moment everybody has been waiting for. The song ya Script Mula at feature only 10 yapa number 1 on trending. Yakwanisa kubvisa song ya Bling 4 yekuti ama 2K yanga ichi trenda ni kuTwitter chaiko. We don't know kuti ichadzokera here pa number 1 but zvaizvezvi vakomana varemera Bling 4 song yavo ndoya kutrenda pa number 1 and we don't know kuti which track ichauya chivabvisa ipapo. So I just need you to comment on this guys kuti number ra Bling 4 ringapadzokera here ama 2K because kuTwitter uku rikuto streamwa zvekudaro. People are with my challenges. So just tell me what you think about this.